mangwanani nechikaranga kunonzi mangwa anani. Muna mashoko here abva kuna nani. Makusanano pamusoro iyi taita dambudziko. Zvinoona zvaita sokuti network yedu yadzimuka mukati memavodacom yedu. Ndofunga yabatwa necorona. Saka ndazobudira nechapashi mbichana ndikati regai ndiidze kuita ndichishandisa chifoni chacho ichocho tione kuti tingahwereketa here timbofamba nyaya. Ndino urombo network yedu haina kutiitira zvakanaka. Ndandichidza nokududzira nokudanidzira kuti tiwisisane kuti ndinani Maponga. Ndakaberekwa kubhikita kumapurazi kwaNyahunda. Mai vangu vanoberekwa mai vangu ndivana Masivanda. Kunoberekwa baba ndivana Madhuve vana Manjenjenje. Kwana sekuru kwana mai ndivana Sivanda. Kunoberekwa baba ndivana Mukanya. Saka pano pane Gudo, pane Mbizi vana Manjenjenje, pana Shumba, poita Mukanya. Ndichiberekwa kubhikita rukuvhute gwangu kwakavigwa mubhikita mumapurazi maNyahunda. Ndokwandakaberekerwa koko. Baba vaishanda kuTrango vachiitawo nyaya dzechifundisi. Saka ndakarerewa mimba yamufundisi. Nasekuru vaishandawo munyaya dzechechiwo idzedzi. Saka ndakarerewa mimba yechitendero che-Seventh Day Adventist. Ndokwandinotangira ukoko. Sekuru Maponga vamarara pachavo ndo vakandirera. Saka ndivo vana Mukanya vaMaponga vanoberekwa naMuchena. Muchena achiberekwa naNduma achiberekwa Nokwara achiberekwa naZibou achiberekwa naDiriri achiberekwa naChapinduka zvichidzira umomo kubva muchinhango umo tondobuda seri kunana Tovera naMurenga todzokera tohwirira kwedu nyika Zimbabwe. Ndakarerewa nasekuru vakaberekwa iva kuma1860 chakuti. Hatizivi kuti vakaberekwa rini sekuru vangu, asi ndakaberekwa ndikawana varipo sekuru ivavo. Muchazowisisa kuti mhaka yangu vakaberekwa kuma1960 nokuti vaitiudza nyaya dzaiitika, nyaya dzamaGT kuma1864 65 nemashonaland Matabeleland invasions those years, and vachindiudza live. So I have first-hand information kubva kuna sekuru vangu, and I was fortunate enough to grow up under the leadership of my own grandfather. Ndakadzidza pachikoro chainzi Tugwi School pabhikita paya. Uchingobva paNyarumwe wodzira mbichana woenda paNgorima wodzira mugwizi maTugwi ndo matakakurira. Uku kwakuna Mujiche, uku kwoita Tugwi ndo patakakurira ipapo. Padhibha taidhibhisa paya vana Maboke, vana Rukuni, vana Makadho, vana Muremwe, vana Tinofei nana Mazambara. Tondobuda pagomo guriro riri panyasi rinonzi gomo reBambaninga. Todzira Hwedza ndokwedu vana Svosve ukoko kwatinobva kumashure. Primary yangu ndakaitira paTugwi School, grade 1, grade 2. Ndonga ndakuita grade 3 ndobva ndanopinda muTriangle ndikandodzidza paKyle School muTriangle. Hondo yanga yoida kutanga mazuva iwowo zvabvurira chose. Zvikoro zvikambomira. Baba vana vakatenga purazi kuChimanimani, kuNyahode, Seruko, kuMeloseta, pana Peacock. Tikambonogara ukoko. Vana Matsanga vakatidzinganisa. Hondo yakuda kundopera kuma1979 tikamhanya tikadzoka kubhikita kupurazi nezvingwa nezvinhumbi zvimwe zvakatsvirako. Takatiza vana Matsanga tikagara papurazi. Ndikazobva ipapo 1982-83 ndikandopinda pachikoro cheSolusi Seventh Day Adventist High School, SAS. Pandakandopinda ipapo 1983 paMission School, chikoro chemamissionary. Ndopatakandosangana navakuru vezvechechiwo ipapo. Tikadzidza zvataidzidzavo. High school yangu ndikaipedzera ipapo. Kamwe ndibva ndatoti sezvo dzadzawira mupoto hadzishupi kuorera. Sezvo wanga watopinda paSolusi college iri ipapa
nei chiri papa ndikati ndotopindira kamwe ndotopinda necollege ipapo ndobva pandakazopindavo my university and then I did my first degree there and my second degree in theology and pastoral ministries and a little bit of philosophy here and there. That gave me a bit of leeway in terms of understanding the greater Christian world space as to where I was going to function. Kamwe ndichibva ipapo nhoroondo yasumuka ndibva ndandokandwa kuSikombingo apo pagweru kwandandiri mufundisi paSikombingo ndiri mufundisi kubva pamaboleni mangwandi ndichindobata muna Sogwala umo ndichipinda paLower Gwelo mission. I had more than 25 congregations there, I think about 12 churches and some branches, and by then I think I was hardly the age of 19 because ndakapinda mu college ndichiri mfana ndakakurumidzisa ndakamanya ndibva ndazobva muSikombingo ndikandopinda mumasvingo ndikaita mufundisi wemumasvingo for quite some time ndokwatakashandana nababa Hungwe. I think for the first time and I started learning the social responsibility of the church, because even at that early age, that's when I was appointed to become the chairperson of the JATA, the chairperson again of the AIDS Commission, where we're working on helping churches tibetsera namasangano nyaya dzokudhirana ma-AIDS mazuva apfuura iwawo. Ndikazovambuka kuuya kuno kuSouth Africa 1994 ndichingova munhu unoshandake ndikamboshanda ndikatora basa randakadzidziswa nababa vangu rokutengesa mabhuku. Zimbabwe yakuda kushinya mbichana ndibva ndambomanya nditengesa zvemabhuku zvangu muno ndibva ndapuwa chibasa chimwe chandakaita kuSwaziland kwandakainzi ndiite shandire conference ikoko ndiri evangelist weconference ndichiparidzirawo muSwaziland. Ndipo ndakasangana namadzishe womuSwaziland umomo zvikadero nyaya dzikafamba zvakanaka. Mudzimai ndikamuwanavo muSwaziland umomo ndokusumuka kubva muSwaziland ndibva ndadzokera Durban kwaZulu Natal ndibva ndambonoshanda umomo 1997 98 ndo mazuva atakamboshandawo neJoy Celebration tichimboimba tichimboridza furete tichimboita rozhavo nanamutunzi namba vana Jabuhlongwane nanasomisi vachimbodzanadzanawo vachiita hwishu dzavo dzamunohwisisai dzamazuva ano dziri complicated, asi tatirimo mukati mebiri zhonga umomo ndo manga mune mvenge chaiyo umomo tatirimo umomo tichishanda navamwe. And mazuva ndokumanya ndibva ndazosumuka ndokupinda paBritain kuma 99 to 2000 ndikoko ndokumbondogara Britain makore 4 here ndofunga here ndokuzodzoka kuuya kuno kuSouth Africa kuma 2002 2003 ukoko ndokumboshanda ndobva ndakazopinda kuna naVision Design House takuita madesign namabranding nei tichivaka mapost office muno muSouth Africa tichimbogumavo munongozova vanhu veZimbabwe we're engineers like that. Kuenda kuchikoro ukadzidza one thing hazvirevi kuti unoramba wangopfakama ipapo, unoedzawo zvimwe zvinotasamura nokuraramisa upenyu. Ndokumanya chose ndokushanda and ndobva ndazovhurawo chikambani chimwe chainzi M3C Maponga J Consulting tichimboreve nhemavo momo tichingoconsultawo tichiita mamotivation maorganization muno. And I think as time moved on, I developed some skills in terms of painting, fine painting, and I'd already become a musician. So I also developed some art of writing music. And if you can Google right now, or you can log in after, www.lalela.com. It's a company which is in America. I've just submitted my music for the movies. I write music for movies. And they have volume 14, which is their latest volume in the US right now on the lalela.com. That is my album that I've submitted, and my music is being used for some of the TV programs locally and internationally. Most of the music that you hear me playing, it's actually my own compositions and my own music. I also do fine art in terms of painting. I have great interest in terms of using my hands, kushandisa mavoko, ndichita zvandinovezavo nei heti dzangu dzose ndinozvigadzirira ndomene. Ndakarerwa nasekuru vakati muzukuru usagara mavoko haagagwi, murume ndio kushanda namavoko uchiitawo zvaonoita namavoko ako. And by 2000 pandakaenda kuBritain ndopatakakonana mbichana nechurch. Takakonana mbichana nechurch. Pandakazodzoka kuno ndandingasashandiri church, ndanda kuzvishandirawo ndoga ndiri padivi. Dzimwe nhoroondo muchadziwa, as you know me better, we will be sharing more and more
so that you can get to know at least who is me, who am I, and what am I doing. And ndobva ndatanga muna 2008 kuti gai ndimbonyorawo mabhuku tisangoramba tichingopopota tisina chatinacho. Ndobva ndagara pasi ndokubva ndatanga kunyora bhuku rangu rokutanga rainzi So You Want to Be the Master. Toita sei, how can you run a breakdown service on the highway of life, kubetsera vamwe. Ndikatorawo story yomurume weSamaria wakafamba akanonga umwe munhu, ndikatarira parallel lessons, philosophical lessons as to what wisdom do we find in the conversations that are recorded on the story of the Good Samaritan. And that book, I was using it as an intervention for corporates in the country here on dealing with service delivery at government levels. I had the privilege and an opportunity of servicing both the legislatures, parastatal companies, private companies, churches and individual organizations, and I made my money from that corner there, selling my books and talking publicly. The next book that I wrote was entitled Shopping Skills, which was a thinking tool for the young people in terms of dating. Munotora sei upenyu hwomunhu kuti uchienda shopping mall, you're going to a mall, you're going to buy things there. And then I converted again in what they call in the psychological world behavior modification strategy, as to how do you use the thinking of shopping and convert that into the lessons of life. How do you shop in your own life? And inclusive to that will become the issues of don't touch what you don't intend to buy, in terms of holding other people's breasts. Don't eat on the shelf, sex before marriage, for example. And if you break it, consider it yours, pregnant. So it was a book almost which was informed by the birth of my two girls who were now almost becoming teenagers. So I decided to engage them and develop for them a tool that will assist them also as they are growing up as young children. Then the third book that I wrote was entitled Women in the Kitchen. Again, another book celebrating the value of women and how best they work in their own spaces, and finding practical lessons within the kitchen space, and then converting those lessons into their own personal lives. Then the other book that then I did was entitled African Solutions, where it was now beginning to discuss the greater space of the African issues and how do we begin to put our heads together tobatana sei savanhu veAfrica kuti tigadzire nokugadzirisa pakaresheka. Bhuku rakandivhiringa panose randakanyora rainzi Going Places in the Spirit. Ndo pakatanga dambudziko guru ipapo, nokuti ndakatanga kuona kuti chiKristu chatinopractice ichi namashandiro atinoita haasi kubatana zvikuru sei nobunhu hwedu samaAfrican. Then I went on a research mission which took me about 4 or 5 years. Ndikambeya munyanyika yeZimbabwe, ndikambeya muSwaziland, ndikambeya muSouth Africa, ndichitsvaka vanhu vanoshanda in the greater spiritual space. That journey took me to the Drakensberg, Makoma na Drakensberg. Muna vanhu vanoita nyaya dzemasvikiro nenyaya dzemashavi imomo. Tikabvamo tikaenda muSwaziland, tikandoona vanhu vanoita nyaya dzemarituals nei, tikaenda munana Mpumalanga tichiona vanhu vanovhiringidza mishonga nei, tikabvapo tikapinda munana Kurumane. That's where even I had the privilege of meeting Mdara Credo Mutwa himself. I spent a few days with him, learning and hearing from him as to what was his experience around the issues of spirituality. Then by the time I finished writing that book, I knew for sure that my life would never be the same, for the information and the people and the experiences that I had come through challenged the very core of what I had come to call denominational theology, as I was now moving over in terms of accommodating, accepting, and understanding the greater space of the Christian function. African Solutions told me again a challenge as to how can the church begin to respond to African issues. And if the church is not practically participating in issues of assisting the greater community, then the church has lost its function. And Women in the Kitchen came in to assist me on understanding again how do we work together on the male gender, the poisonous or toxic masculinity, patriarchy that has filled up the environment. So that forms more or less my background. And while I'm there, ndiri papo ndokumbirwa wana vamwe vakomana kaya tokumbirawo mutiridzirewo music pano tichingoridzawo vanodaita public speaking. We do some public speaking appointments. And while we are doing that also, in the midst of all this TV programs, we have started knocking on the doors as to how best
do we begin to work around, creating good content. So as some of you are aware, every Tuesday night, I'm running a program together with Pastor Piri and Pastor Moema, Abafundisi, and we have a few other plays that are coming up with Selo Make here in the greater space of South Africa for the theater and stuff. But greater still, an idea that has been planted in my heart was the African Indigenous Movement. Batana kwa vana veAfrica vachiunganidza njere dzavo kuti vagadzire madambudziko namatambudziko avanawo savana vemuAfrica. So the movement is my brainchild, which we are mobilizing the entire African continent towards the greater African agenda. And I have a mission that also will include Zimbabwe in that, in registering an organization called ZIM, Zimbabwe Indigenous Movement. Inengeri movement inobatanidza vose, inoherengedza vose, Mandevere, Mashona, Mashangani, Mavenda, Manambia, Matonga, vose, as long as you are indigenous. Kutsvaka patinosangana savana vefu. And as nations, we begin to grow into a greater space where we can participate to develop our own African continent. That gives you a rough idea as to who is Maponga Joshua. I right now live in South Africa. Ndakagara kuno South Africa. Asi shoka dzangu dzakupisa ndakuda kudzokera kumusha Zimbabwe. Tiri muzhira kuuya ukoko dene yanga isiri corona. Ndingadai ndambotosunda ndaingadai ndakatovako izvozvi. Tine nyaya dzatinomboronga hedu nababa kuti tione kuti tingadzoka here kumusha tibetserane nokuponesana kuti todii kuvaka nokuvakurura Zimbabwe yedu, iyo inyika yedu. So munhu unorarama navanhu handisi munhu ari difficult. Social networks and social media platforms, you will find me, Maponga Joshua, Farmers of Thought, varimi vepfungwa. Ndo pandoda kuti gumire nhasi varimi vepfungwa. Mushanda neni mufana kuti mundihwisisevo kuti ndinoshanda sei, ndinofunga sei, zvigotibetsera mangwana kuti tisakonana nokugwa tichitosorana, nokuti singahwisi kuti munhu waunoshanda naye munhu worudzii. Maponga unofunga iye kuti munhu una katatu. Munhu wokutanga, munhu uno munda wake ndowenjere, munda wake ndowuruzvi, munda wake uri pakati pezheve dzake mbiri. Chii chinoitika mukati momusoro womunhu? Kana munhu akonewa kudzvara mbeu dzakanaka mukati momusoro wake, akarega vatogwa vachidzvara svina mukati mendangariro dzake, chaanofunga chichakonzeresa chaanoita. Samafungira aunoita ndo mabatiro aunoita. Vazhinji vedu tine hurukuru dzakadzvagwa mukati meuruzvi hwedu. Tine mbeu dzisina kururama dzatakadzvarisa mukati mepfungwa dzedu. Takaenda kunzvimbo dzokundodzidza tikavapa uruzvi hwedu, pano kuti vakurure vakadzvara mbeu dzavo dzokunyika dzokwavo. Kana wotarira munhu wacho nhasi, umutarira kumeso unenge munhu mutema, asi ukatarira mafungira anoita namataurira anoita, woona kuti uyu murungu unongova mukaranga nezita, asi mafungira ake, mabatiro ake, matauriro ake namaitiro ake haenzani, haafanani neganda raakashara kuzhe, zvichireva kuti uruzvi hwake hwava buchena, iye ari mutema kuzhe. Vechirungu vanoti makokonati iwawo, makokonati vanosara vari vatema pazhe, asi mafungiro nendangariro nouruzvi hwavo nenjere dzavo dzinenge dzakazara uturu hwavanoroya venguvo chena vasina mabvi. Ndo pane dambudziko romunhu wokwedu iwavo. Tinokuvonai nyange mumasocial network umo mumamedia menyu, Maponga wapfekerei wakadero. Chii chakaipa Maponga akapfeka somukaranga? Akapfeka somurungu hauvonizve, wakuita look smart, tichiremedzana misengwa yokuita zvinhu zvisina nduramo, zvinhu zvisina chouviri, nokuti uruzvi hwedu hwakazara dzidziso isina kururama, dzidziso yapazhe, dzidziso yavakauya kupamba. Havana kupamba nyika, vakapamba nepfungwa dzomukaranga, pfungwa dzomuzimbabwe dzakapambiwa. Ndinodero ndichikuhwisisai nokuti ndiri umwe wenyu.
tisu nyika yomuafrica takadzidza kudarika vose africa yose, nyange dzimwe nyika dzomuengland nomueurope hadzikwani patiri vezimbabwe. Asi kudzidza kwedu hakuna kutibetsera kuti tizive kuti tiri vanani. Tinoziva vana Charlemagne, takaita vana William Shakespeare, tikaita vana Far From the Maiden Crowd, vana No Longer It Is, tikaita mabhuku ose tapedza kudzidza, takadzidza nezvavo. Hatina nyangwe chimwe chatakasara tichiziva changa chichitaura nenyaya dzedu isu nhoroondo pasi chigare, kuti masvubuliro edu akamira sei, mendovulimo dzedu dzichapera sei. Saka kudzidza kwedu kwepfungwa kwakavako kutora pfungwa dzedu tikadziendesavo kuzvikoro kundodzidza. Hakuna vanhu vanosema chivanhu savanhu vezimbabwe. Hakuna vanhu vanosema chivanhu savanhu vezimbabwe. Kutofarira zvinhu zvechirungu ungati ndo vanhu kwavo, vanotaura chirungu kudarika vene vechirungu chaivo chaivo. Kuti chimbotauraivo nokuitavo zvokwenyu puda, ndo pakaperera sarungano. Nokuti dambudziko riripo kana njere dzako, pfungwa dzedu dzichiri nyoro patakaenda kuchikoro. Zvose zvataiudziwa namaticha takafunga kuti ndo chokwadi. Ndokubva zvapinda mukati mendangariro dzedu, ndokukanya madhaka atakutanga kutaura nokubatana kwatiri mazuva ano. Ukatara matauriro atinoita namahwereketero atinoita, indlela esikhuluma ngayo, esikhulumisana ngayo, haisena sizotha, haina nhlonipo, asisakwazi nokubingelelana nokuhlalisana kahle. Isizathu singokuba sihambe endaweni zokufunda, bafika bahlukumeza ubuchopho bethu, basinikeza imfundiso zangaphandle, zaxaka nemphefumulo yethu. Kwangazathi masikhulumisana okwamanje asakwazi ukukhulumisana njengabantu abahlala elizweni elilodwa. Ingqondo zethu nemicabango yethu igcwele impethu zangaphandle. Dambudziko iroro rinowanikwa nokuti vanhu vezimbabwe takonewa kuwisisa kuti minda yedu yepfungwa inoda kuti idzugwe bundo risina kunaka, inoda kuti idzugwe buhwa husina kunaka, inoda kuti idzugwe mbeu dzisina kunaka. Tibvise mbeu idzi, tizuze, tirashire kure kuruvazhe, zvotsviroko, topisa, torega mbeu kwadzo. Ndokusakura kaoko vana vamurenga. Kana uchinzi inda unosakura munda, kusakura munda zvinoreva kuti kutora badza wosvika pane mbeu yakanaka, wosvika wonyenyeredza nokuku, wovakurira, wofuka nyimo dzako, wabvisa buhwa hwakatenderedza. Zvino tikagona kusakura minda, tokonewa kusakura njere, tokona kusakura ndangariro, tokona kusakura buruzvi hwedu. Hamuvoni kuti buhwa nebundo iri hwawandira zvinhu kwazvo zvingativaka here? Ndo pano mubvunzo ipapo. Saka munda wokutanga, minda yepfungwa yedu. Kana uchitaura naMaponga, unofanira kuhwisisa kuti bundo rako wakadzura here, zviri mukati mendangariro dzako ndo zvandinofanira kukuramo here, kana kuti ungondiudza kuti tiite nyaya dzoruzha tichipopoterana nyaya yamapundo enyika dziri kure. Munda wepiri, minda yatinowana pakati pemakumbo edu iyi tichazoitaura zvakanaka kana takagara pasi chokwedu ndambana, tombobudzana savanhu kuti chii chinoitika pakati pamakumbo edu apa. What type of crops and plants are we planting between our legs? Are we digging our graves with our tools of mass destruction? And a man is a connecting cable. Tisinobatanidza razuro neramangwana kuita chanhasi. Madzimai haikona kungorega zvevanhu mabhinya achingouya kungozodzvara mbeu. Unombotarira kameso kuona kuti mbeu iyi anoda kudzvara ndikwayo here. Izvi umbosharavuka somunhu nenjere, haikona kungodzvarisa nokudzvarisa mbeu dzisina kururama. This other part of the field needs to be looked at very carefully, because the issues of reproduction, nyaya dzinoitika pakati pamachira, dzichiitika pakati pamakumbo edu, dzinokonzera kuti tingararama upenyu hwakanaka here, tingagwara here, tingafara here, ramangwana richaitibata sei. Zvose zvinoenderana kuti wazvibata nhasi, wavatepi, wavata nani, wadzvara papi, wadzvagwa nani. And we cannot undermine the value of relationships, for these relationships also occupy another piece of land.
So nyika yakutanga inyika yenjere, nyika iri pakati pomusoro iyi inokura buhwa hwamunobonaho, buhwa hunokura pamusoro. Iyi nyika yapakati pi inaiyowe inokura buhwa, inobuhwa hwainokuravo ipapo. Ukasvikapo vamwe vanenge vachingobava nokupara vachidzura buhwa, asi idondo iroro igombo rinenge richida kushakugwa. Zvino kana washakura nyika yacho yasumudziwa zvakanaka, unodzvaramo ndiani, unokohwamo ndiani, waunotendera kuti adzvare une tendero yokukohwa mukati momunda umomo. Saka wisai nokudzidza kuti musangorega vana kapuracha vana ndadarikana pano vachitamba nenyika yenyu yakakosha, nokuti nyika yeyi ndo ine upenyu nechouviri chamangwana. Nyika yetatu inyika yevhu vhu chairo ratinobva pariri iri riri pasi petsoka dzedu. Ndo munobva chikafu chedu, ndo munobva sadza redu, ndo munobva zvichegwa zvedu, ndo munobva mvura dzedu, ndo munobva misha yedu, ndo munobva madzinza edu. Tikagona kuhwisisa kuti nyika iyi yatakangopuwa yatinoti toda nyika haingosiri nyika chete, ndo ramangwana ravana vedu iri ratapuwa iri. Zvino ukapa munhu nyika yevhu, munhu iye asina nyika yendangariro, asina nyika iri pakati pemakumbo ake, uchatambudza nyika yapanyasi. Nokuti munhu akava nokumeso kwakanaka, akava neuchiso chakapfumbira chakanaka, asi uruzvi nendangariro zvisingashandi, nyika iri nyasi inotambura. Iyi yapakati pemakumbo inotambura chose. Ukavona iri tsvarakadenga, susura ndirye, modzi yechirimo, mutsvekete wemhino refu, akamira pakati tyongo, ukamuvona ungati ungarya. Kunaka ukoko runako gwakadai ungavata nago. Ugoona musikana wacho ngaanaka, chitarira pfungwa dzotaira. Zvino kumeso kukanaka, pfungwa dzikataira, zviri pakati pemakumbo ako zvichatambura, zviri pasi pemashoko ako zvichatambura. When the face is beautiful and the software is not working, the hardware between the legs will always suffer and the land will be cursed. Those three estates are very important. And in our conversations, we need to understand, how do we develop our mental estate? How do we develop the estate of our reproduction and procreation? How do we develop the land that is underneath our feet? Panhasi ndatimbowisisa kuti Maponga ndiani. Ndini vhudzi jena, chigara mboko, kugara mashambahuda, chirera navo vana vevanji. Vobwo hwiro vana matanga kugara. Namugara ndaguta, mutambo uri paruware, vanopemberana machira machena. Chibwe chitedza chinogugwa unoona manga, chinotedzera vari kure vane kupedo vanotamba nacho. Tisi vana mukanya hwira miti yasvosve. Tichavonana zvakare vhiki inotevera nenguva yakafanana. Ndini Maponga, tozovonana. Have yourself a wonderful afternoon. Until we see you again, please share the video with many of your friends, and you can have your own watch parties on your various platforms. Timbotangavo kuparadzira rudo nedzidziso yakanaka kuvana veZimbabwe. Isangoita mvenge kungoparana nokutaura zvisina maturo. Ngatimbounganidzai pfungwa zvakanaka, timbovona kuti tingavaka here ramangwana ratinoda savana vanyamunhu. Namashoko ewawo toda kutenda vana Sis Melly navatungamiriri vebato vemapurogiramu iwava vatipawo mukana kuti timborevavo nhema, tichitaudzana, tichimboyambirana nokudzidzisana pamaplatform avo. Ndima ndeyavo. Mumwe mukaranga wakati chimwango choumwe hachina ndima. Ndangopuwavo kuti ningosakuravo ipapa, tichishandisana pamwe chete, mutikwidzirewo mavoko kuna vakuru vendima. Ndinoti kwamuri nhasi, ivai nezuva rakanaka, Mwari vakuitireivo nyasha. Tinotenda.